Nhasi muchirongwa tiri kuno kuChikurubi Maximum Prison muguta reHarare munyika yeZimbabwe. Wakadii hako? Hai, ndinosimba. Munofara here? Ndiri right hangu, zviri kufamba here? Aiwa, tinochengetwa naMwari. Uri seiko rwendo rwekujeri? Ko zvejeri zvinombokundika here? Nenge tichingodi tirimo tichingodaro. Ndimi muri kuno kumafura mhepo? Nhasi weekend kava tambonzi timbozorora, saka matoona takagara pamumvuri zvedu apa. Handitika Timbotandara. Imhosva yei yawakapara yaita kuti zuva ranhasi unge uri mujeri? Okay. Inini nyaya yangu yakandiwenza muno mujeri inyaya yemedha. Ndakaita medha yangu ndikapiwa 20 years ndiri mujeri. Ndikuda kuti uchindirondedzera kuti pakaparwa mhosva iyi zvakambofamba sei kubva kusvika musi wawazosungwa uchizoendeswa kukoti uchizosvika zuva ranhasi unoyu rauri mujeri. Nyaya yacho maitikiro ayakaita ndeyekudai so. One day ndiri pamba pangu ndakatosorora, pakauya bhuru wangu zvikanzi shamwari ngatimboenda musango timbonotsvaga matohwe. Ndikati shamwari, inini nhasi ndakabhoika naadzimai vangu andigumbura nhasi, handisi kufarira zvekupinda musango, ndikuda kumbozorora. Bhuru wangu akati no, ndisiya zvewakadzi izvi timbonorefresha brain, patinodzoka wamunhu right. Ndikati no, it's okay. Ndakaenda musango nabhuru wangu uya. Ndaenda musango nabhuru wangu uya. Bhuru wangu uya pakufamba hatina kuzivawo kuti nzvimbo yatasvika inzvimbo yakadini. Bhuru wangu kwakurumwa nenyoka apa. Rova mbira iya yakamurova apa. Yamurova apa. Takafa tatiza. Inini nabhuru wangu takaona mukana wekuti titize tibve panzvimbo iyoyo. Takatiza. Zvino bhuru wangu wakanga wotanga kuchinja kala. Watanga kuva munhu mutema so, kuva munhu mutema wa black. Inini ndichikura ndakazwa kuti munhu wakarumwe nenyoka pangave pagumbo kunosunga netambo so kuti poison yaya isakwire kunobata pamoyo. Inini ndakatora tambo yebhutsu yangu ndakasunga paura kuti since warumwa apa poison ya isadzike kuya kumoyo kuno, saka beta kubata apa. Alright, Saka ndakasunga. Saka kusunga kwandaita, iye waizwe kurwadziwa semunhu warumwa, wakatanga kuridze mhere. Ndikati nomira ndiri kukuponesa, ndikakusunga panapa ndozotsvage mushonga wekuti ndingakuise kuti upone. Nguva iyoyo ndichimusunga, pane varume vaitsvage huni musango. Vakomana vakauya vakawanda zvekuma 5, 6, 7. Vanhu vatiri kutaura ndivanani? Pane varume vaitsvage huni musango. Alright. Vakasvike vakandibata. Uri kuitei munhu? Aiwa varume, ini ndiri kubatsira munhu uyu warumwe ndinyoka apa, mukatarisa munoona. Zvikanzi no, uri kuuraya munhu, uri kumusunga netambo pauro. Ndiri kuda kuti poison isadzike pasi kuti ipinde pamoyo apa. Ndiri kuda kuti ararame muruchinda uyu. Zvikanzi no, uri kuuraya munhu. Varume vakandirova. Zvekutoti izvezvi gumbo rangu iri handizofamba zvakanaka ba. Ndinofamba nchikaminhira so. Ndinokaminhira because rakaiswe simbi panapa ndakakwara, vakandirova varume. Wandirova. Haiwa munondiuraya varume. Uku muchinda uyu waita sei? Wafa manje. Wafa waita black. Nekala na poison ya nyoka yaya waita black. Uku tsinga dzabuda. Wakomana wati uri kuona tsinga dzabuda musoro, kuzara tsinga kudai. Handiti wanga uchimudzipa. Saka tsinga dzabuda because ropa rari risafamba.
ndikati enda nchida kuti risafambe kuti poison isadzike zvikanzi wauraya munhu. Zvakaoma. Wakomana wakanditakura wakaenda neni kupolisi. Ndikazoenda kukoti. Koti ikati wakauraya munhu. Ndikapiwa makore angu 20 years ndiri munhu. Wakazondibvisirawo mamwe makore because handina kuramba mhosva ndakabvuma. Saka vakanga vanditi 40 years vakandidamburira napakati. Vakati wakupika 20. Saka ndiwo makore angu andinawo. Wane 5 years munomati? Pari zvino ndine 5 years ndiri munhu. Ndasara ne15. Right, ndo paperera chirongwa chedu chanhasi unoyu patatu kuti behind bars tiri kuno kuChikurubi Maximum Prison.